Umeona my earphones? Umeona my earphones? But mimi sikilipa. Step YouTube. Mấy chăng
10 minutes done. Motivation cheating, guys. Let's go. Right hand up. 10 minutes zangu dana. Hands hana Jesse. Takatanga kujima kubva tiri kuSA kudhara kare. Ngota maybe amutizima akatona zuro. Enda motsvaga mavideos edu. Takarwa boxing. Tikajima kare was. I don't get inspired by anyone. I inspire myself. Right. Yeah. Let's go here. Mbona munhu asinga kuziya akasvika panzvimbo anotofunga kuti ndovaziva asingatiziva nyuwana vatsva vetambo vanotouya vachifunga kuti vamwe vanapa tinotozvinspire tega vamwe takakura tiri masports person togara chingozvitaura vana quick start right saka takuchaya we now doing this kukwira masteps uku unenge uchingokwira zvinogona uchingokwira pane kuisa foni ndoda kuwedzera maminitsi manje 25 30 35 apa ndineni inja ndakakuwara kujimu last week tisipa 40 Steps anorwadza. Yeah, these are the best. Anorwadza.
guys, ndine injury yakudairira, ndine injury yakudairira. Boxe. Let's go to boxe.
Yeah. This is hard. Yeah. It's really hard. And the woman full body workout ish. It's your full body workout ish. And the woman ukuta manyanya Anyway, have I been any injured? And I got
ndakatadza kuita squat last time ndikava takura kasaka mabhonzo asisiri mafresh singe kudhara anotombodai saka ndikushandisa ari 110 icho ndo makitisa ndikusimudzai 110 saka kuchembera huda ani mazvona kuchembera huda guys chembera huda ande famba ine bora koma icho kana uchiita something like this it seems very easy kana munhu akatarisa chisvika paground uone apa vaine asati kutosvika 30 minutes vari patredimo kumhanya vanokuda kumhanya vanokufarira maini vari kumhanya 30 minutes dzakutokwana makumbo kuti ndikaitwa jeli guys right ndakumbokata data mavideos angu guys ndambokata data mavideos